We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Saka imimi vakomana imimi ndinobelieve muri maghetto youth andika ene tenge tichiti vana mai vedu ndo vanofanirwa kuti chengetedza asi tiri kuona kuti chembere dzacho kandozi kubata mbashto saka iwewe ka wakaro akahetike jini ndira kuti umbonipindura kuti kunzwa sei nenyaya bali matouya so matopedza bozibona machembera inge kuzimpuro yakatouya ayo ndinoslota toslota boza aizva zviko izvi apo waislota uchidya here kana kuti waislota uchita sei kutobika kutodya bozi mabhinasi watotitiisa paosopa utori kudhiba alright mukoma imimi mune orange munoda kukomenta kuti chine nyaya iri kuitika ndorwadziwa nezvizviriitika nekuda kwekuti vari kushandura chivanhu vachisiya kushonga vari kurombera zvinhu zobva kuti chivanhu vachiita matare asiriwo ane ngoni sakadai soizva zvinodinakidza topedzera takutoona kuti matare akasviba alright nameno mubaba vari kukona kuti munoda kutaura kuti chii saka zvinoda kubhaniwa niva pakaita mutemo yekuti munhu anenge awanikwa nezvizvo ombobvariwa kuendeswa kujeri zvinotoita kuti zviite zvakanaka ko idzi mhuka zvanhu dzavari kutora vachiita zvemushonga dzinenge dzisina chadzakatadza vanofanira kuita mutemo wekuti hurumende inofanira kudzika mutemo wekuti tikaona zvinhu zvakadai so vosunga vanhu vakadai vosunga kuti zvinofana kudzika kuti zviite zviri nani vanochengeta huku kune munhu ndakanangana namukomongo apfeka heti awe orange tombonzwa nyaya dzekuti vamwe vanhu vanourwa vamutorera asi kuti kuda but mishonga zvinoitika here izvozvo inini ndakatombozviita inini ndinoshandiswa kwangu ba ndakatozvinotaiwa pandari kunishandisa ndovandafambira ndangu zvandanotayiwa kusunda kwangu ine zvindakachinja icharanamira varanamirawa nyaya yeurombo iyoyi Makadimu reZimbabwe zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa nhasi ndasvikawo munzvimbo St Mary's ku21 uko kune nyaya yekuti pawanikwa ana mupurwa vanhu vari kuita segwa wedwe isenemu yangu asi ndozvoitika kunoku kuti pawanikwa ana mupurwa asi nyaya yakawanda chaiyo kuti chii chaitika tasvika kunzvimbo yacho kuno ku St Mary's ku21 kuti tinzoti chii zvatora nzvimbo tiri kuona pakawandwa vanhu vari kuti aiwa kuna abata mushonga aiwa kuna nezvinhu zvake asi ndawana mukana wokutaura nemugari ari kugara panzvimbo iyi kuti atiudze kuti ana mupurwa wawanikwa sei kuti vazonwa ari munharaunda ino kuti pari kutanga pane mumwe ari kunzi anenge akachishandisa zvinhu zvake saka panguva ino nditenderei nditaure namai vanogara munharaunda ndokuchingamidzai amai tinotenda ndiri kuona panapa pakaungana vanhu vakawanda ndikadawo kuziva kuti chii chaitika kuno kunzvimbo yeku St Mary's kuma21 sezvamataura pazowanikwa ana mupurwa nhasi tinotenda nekuti kuita kwamaita nekuti buditso pa social media chiri kuitika kuno kuma21 kunoko tina mai vatakagarisana navo kuno kuma21 amai ava vanogara muno muchi St Mary's kuma21 amai ava vakasiwa nemurume ane mumwe mukadzi amai ava vari kubuda vachienda kunotsvaga mishonga vabuda vachinotsvaga mishonga amai ava nezuro vakauya nen'anga dzavo kuma8 dzemakuseni takati tori kumeeting nevecouncil yataiita yemuraini medu yemuchannel medu and then takaona varume vachingotenderera payadhi hatina kuziva kuti vari kuita nezvei mai guru vanogara pamba pano vakabvunza kuti mai nini varume ava ndivanani zvikanzi ihama dzangu dzinobva kumusha kwedu kubva kuma8 ikoko kusvika kuma10 dzemanheru murume wake ari kugara nemumwe mukadzi waakatora waainaye wechipiri uyu murume uyu anga uya kuno kumaraini achirwa doro pane imwe shabhini ndopakati ari ndiri kuno kumaraini kwangu rega ndimbosvikako ndimbosvika pamba murume uyu asvika pamba
akanosvika achivhura dhore mumba make akabva aona mumba muine varume 2 mumwe murume anga akarara pasi mumwe wacho anga akamira murume ndopa akabvunza kuti ko imimi muri kutsvagei mumba mangu hapana akavapindura murume ndobva atanga kupusha vakadzi vaye panze apusha varume vaye panze murume uyu ndobva ati mune mabhegi futi ndobva atora mabhegi achikanda panze ndopa akabva ati mubhegi umu mune chiri kufema ndobva atora mabhegi ese achinokanda kurodhi tarara usiku hwese tichifonera bojongola haana kuuya saka tazoonawo SMTV ndo vasvika izvezvi vatiri kutsanangurira sezvatiri kuita kudai. Alright, amai mundichaita chekukata da kunzwisisa mati amai avakasiyana nemurume wavo and amai vane vanhu vavo vatinzwa kubata mushonga imimi pamati vari kubata mushonga asi zvinhu zvagara vachingozviita here kuti mufungo kuti vari kubata mushonga kake chipiri pekutanga takambovaona vachifushira maandapeni emurume vakaisa tsono nemishonga yavakaisa tikavapopotera pamba zvikafumuka futi bva zvambotimirei izvi zvadzokorodzika futi kechitu. Alright, ivo nemurume wavo uyu vaigara vachinetsana zvakanyanya sei? Vaigara vachinetsana nekunyaya yekuda kwemishonga iyoyo murume achitaura kuti inini ndogara ndichiona mishonga mumidzi mumba. Alright, saka uyu murume akugara kupi nemukadzi wake? Murume uyu akugara ane kwaari kuloja atizoziva kuti ari kuloja kupi kwacho asi ndemuno muSt Mary's. Alright, saka varume ava maprofita ing'anga here kana kuti vanga vari vanani varume ava? Varume ava dzanga dziri ng'anga dzine zvinhu zvitori panze apa zveung'anga zvacho. Alright, saka chii chakawanikwa mabhegi chaifema chiya? Manga minezvi tinozviti zvimaizvi isone menyu ishi aiwa ndizvo zvazvina kuita inodzishi zvana mupurwa mamine zvimpurwa zihombe zimpurwa 1 nekama tingangoti chimpurwa chihadzi chihombe nechidiki chirume chimpurwa nemishonga yakasungwa nezvimwe zvidumwa zvirimo zvakasungwa nemadhodhi anga akasungwa mujira. China yemunhu here kana kuti china yemhuka kana ichina yemunhu ende mango panga paine hari yanga yakanyorwa zita remuroora mwana wemurume ane mukadzi wake muroora uyu papwanywa hari aona pepa ranga rakanyorwa zita rake nemutupo wake ndozvawanikwa imomo. Saka idzi ana mupurwa vanga vari vapenyu kana kuti vanga vari vapenyu vanga vachitofema asi vatemwa nevanhu vari kuti vakatemwa namupurwawo vari kuti vakatemwa vakafa vomuka izvezvi mukatarisa rakadembuka nepakati mupurwa asi riri kufamba. Alright, saka inini ndikada kuziva kuti saka imimi makagara munharaunda varume ava vazoonekwa nani kandi vachiripo here vabatwe kana kuti vatiza? Varume vatiza. Varume ava vatiza. Alright, saka baba ava muridzi wemukadzi uyu vari kupi panguva aenda kwamakoni aitoenda kunoripota kwamakoni kupolisi. Alright, saka amai ava mungati vanga vari munhu aingogara achibata zvemushonga here kana kuti? Munhu agara anobata zvemushonga kumuona nenyaya yekuti kake chitutu chimuona saka takutongoti uyu munhu ndewe mushonga. Iye wacho muchisangana naye mimi muradza kuti mune interaction naye munhu anekakurema here kana kuti? Ipapo hedu tinenge handizonyanyozviongorora nekuti hatiwanzogari padhuze naye. Hamanzogari padhuze naye. Aiwa, alright, tinotenda nenguva ino yamati kuti tikwanise kutaura nini? Tinotenda asingavasununguruwo muroora uyu ndingangoti miscarriage yaanayo muroora wona zita rake riri muhari ane 3 miscarriage mwana achingoita akaita nhumbu oita miscarriage akaita nhumbu oita miscarriage nhasi ndopaazoona muhari muine zita rake nemutupo wake muhari macho imomo zvanga zvakaputiridzwa pamwe chete izvi zvimupurwa izvi. Saka imimi ndida kukubvunza ndiri kuona muri munhu wechikuru imimi mukati kugarisana kwana mwene nemuroora kunozosvika here pakugadzira rodaisa zvinoitika here? Aiwa zviitika zvinhu zviri kutadzika zvikuru nekuti isusu kana taane varoora takutarisirawo kugara tichishandirwawo nevaroora tichibikirwawo nevaroora tichiberekwawo vazukuru. Zvino kana taakuchibvisa varoora vedu mimba tichabereka vazukuru vacho tinovaonepi tichabikirwa nani tichachembera tichazoda kupepwa nani kana takurwara kana takuuraya vechidiki kudai. Saka mukadzi uyu munoda kuramba muchigara naye munharaunda muno here kana kuti muri kudai mukadzi uyu abviswa kwake? Aiwa, munharaunda muno mukadzi uyu hatichamudi munharaunda zvokutoti ipapo tachoti polisi ikauya social media ikauya tiri kuda kutomboridza ngoma yekuti mukadzi uyu ngaabude muchannel hatidi varoi muno
tinopedzerwa vana hatizive kuti mari dziri kuti tikashanda hatiziva kuti mari dziri kuenda kupi hatisi kunzwisisa tine vana vadiki unogona mwana chizi mangwana amuka akafa mangwana mwana arwara murova royi hatidi muchannel tiri kutoda kumuimbira abve muchannel hatisi kumuda muroyi. Alright, tinotenda nenguva iyi. Tinotenda. Tasvika pano kuti pane zita remuroora ranga riri muhari muzvameno zvakazviitwa neamwe nevakwe vavo. Iwe unogona kutsanangura kuti chii chaitika mukati meupenyu hwako uchirarama uchigara uri mumusha imuno? Inenge akutongobhiliva kuti chinenge kuti zita randaona mhari vanofanira vanga vane chekuita nekuita mamiscarriages kwandachita nekuti ndachitotakura nhungu but pamwe pena ndachibatwa BP pamwe pena yange ichingobva ndaisangana nezvakawanda. Alright, iwe wakaita mamiscarriage mangani? 3. Wakaita mamiscarriage 3. Saka iwe wanga nenguva yakareba sei waroorana nemurume? 2 years. 2 years. Saka iwe uchitanga kuroorana nemurume wayo pane zvinhu zvawakaona here zvekuti unogona kuti iwewo mumhuri menyu mune zvinenge zvinoitika imomo? Ini chaitongoita kuti ndite kanenge kakunyumwa kandaiti lese ndaenda kana kumaprofita kwanenda nochechi kwanenda pandaidzoka vaipopota kuti he ukandiendera kuchechi hapana zvazvinomboshanda saka nditizongoitawo kakubhiliva but kuti udze utaure zvinhu zvisina proof zvinoita sei zvinonetsa. Iwe amwene vako ava uchigara navo vaiva munhu akaita sei? Ineniti asingatombunzwa nani handitozivi kuti ndandite chandakavatadzira kuti asingatombunzwa nani tosvika pakutomboti dzinga pamba kanoita sei kana nyaya yaitogadzira singazivi kuti vaizvitire. Alright, iwe wakamboe nemurume wako makamboendere kunotaurira tezvara wako kuti baba tiri kuitika dambudziko rekuti isusu pamwiri hapasi kubata? Hatina kukwanisa kuvataura nekuti iwo kubva kudhara kavagara munhu aiteerera chinotaura mudzimai wake hatina kubvira tavataurira. Ko wanzi tezvara vako vane mumwe mudzimai wavakugara naye wakamboendawo here kunoudza amwene vako vamwe? Kuenda ndichitonoudza ndakatoenda mushure mekunge taona n'anga dzauya pano ndokutozoenda kwandakaenda ndikati kumboku zvinhu hazvinomira mushe. Idzi n'anga dzakauya pano ing'anga dzipi? Ndo dzekubudisa zvana mupuro kana kuti kune dzimwe dzakambouya? Idzodzi idzi dzine dzakauya nezuro makuseni. Idzo n'anga idzi padzakasvika dzichitichi? Vana vakangosvika makuseni kuma28 ubva wasvika ubva wapinda mumba. Vasvika ubva wapinda mumba tobva tanogara isati takagara panze vakafara zvezvokunyatsodzoa kuti munhu afara vakaseka zvasati vamboita muupenyu hwavo. Vamwene vakafara saka isati tatotadzoziva kuti vanhu vandara ndipo vakabva vauya patatakagara vakati vanhu vauya mumba vamaclassmates angu ndakadzana nawo grade 4 kusvika 7 saka ndasingafungi kuti tichienda sei tichasangana saka ndafara. Mira, uri kuti amwene vako vaita varume vamaclassmates avo? Vakati maclassmates avo vanhu. Alright, iwe varume avo pane zvavanga vakapfeka here zvinoratidza kuti n'anga kana kuti maprofita? Vanga vakangopfekawo zvingori nice kwete zvekuti chichi. Alright, saka tichida kuti nditsanangura kuti bva panguva yekusvika vazoita zvakaita chii chaiitika ipapo? Kuti isusu tizotanga kunyumwa vanhu vakatanga vachitaura nyaya amba mukuzotaura but vakapedza varume vanga vakutaura chiro chisinganzwisisike. Ndopakamuzukuru pakakati vanhu matauro ari kuita handisi kuanzwisisa tobva tatomuseka tikati anoita sei atova asina musoro ndobva ndaenda kubafu ndopandikaona kune chijira chachakasungwa vachangobuda nogeza mama vachangobuda nogeza ndopana ndadzoka ndikadeedza umwe mama ndikati mama mhino zviri kubhafu akati handida kuti nogeza rega ndoona pavakaenda achienda chinogeza ndipo kasvika chiona saka vakaonekwa achiburisa chinhu chacho chachimubhafu vatonzi mbo mune maprofita varimo vakaintroducwa chinzi maprofita. Ndakaintroduce achiti maprofita? Mama ndo vakaintroduce kuna umwe mama vachiti maprofita. Skanzi maprofita aya angauya kuzobatsirei? Hanzi vanhu ava vari kuenda kumarondera asi vangopfuurawo nepano. Kuzoitei? Hatizoziva vanozotitsanangura kuti vauya kuzoitei. Saka mimi maona kuti ndo zviri kuitika chii chimwe chino chatikada kuziva kuti chavakazotanga kuita vakachinja mbatya dzavo here kana kuti vakatanga kuimba mandirendira avo aya kana chii chakanyatsoitika ipapo? Hana asi takangonzwa tangi vaitaura minototi chirudzi chevanhu chinotaura vanhu vanenge vasvikirwa ndochavaitaure ichocho tangi havaishandisa ndo zvakaita kuti tizive ende vaimhanya maitika zoti vanhu vanogona nesomething chavadaita chipamba chakashata ndopatakaenda tikanoudza dhedhi. Imimi vana mupurwa makazovaona nguva takaenda tikabva tanoudza dhedhi vakabva vauya vavakadhakwa vauya vakasvikamba muna varume vairi bva vati kuita zvezvikomba pana hatina kozoti n'anga kana kuti chii tangozo kuna vanhu vari kumba bva vauya ndipo vakamhanyisa vanhu vaimba vamhanyisa vanhu vaimba bva vatanga kutakura mabhegi vachinokanda panze vachinokanda panze bva vamhanyisa mukadzi wavo bvaenda ndipo vakwaya achida kuvhura achiti daona kuti munei ndopakabuda zvese zvose taitoti inyoka ndochachakaputiridzwa mujira zviri 2 tikatoti dzinenge nyoka ndopakabuda zvinhu zvese ndopatikwana kakati mandatoti handidaona kuti munhu munei vanhu vakatondita usiyeni nazvo munokwara ndakaramba chingoti dakuona kuti munei ndopandakaenda netochi bva ndavhenika ndopandakaona mune mutupo wangu nesenemu yangu. Saka mabhegi aya anga ari mabhegi aya?
Satizoziva nekuti zvava zvamwaradzwa panze. Ndakazomuka zvamwaradzwa kare. Hapana bhegi rawakambonero. Pane maseche 2. Kuti pamwe bhegi rawakamborona mubomo. Zvombama handisi. Saka tingati mabhegi akauya nevarume ava. Iwo ndo matauro ari kuti vari kuti akauya nevarume ava. Ari kutaura chidaro ndiya? Ndiwo. Amai. Saka vakutaurawo nyaya yavo. Imi pamuri kutaura navo vari kutaura vachiti vaida kuzviitirei zvavaita. Vari kuti vanhu ava ndasingazivi kuti maprofita inini vanhu handi asingazivi kuti vanobatsira vanhu ava vakangoya pamba pangu vachiti vari kuda kupfuura vari kuda ndomarondera. Saka amwene venyu vari kuedza kutaura kuti mipurwa yanga iri mumba umu. Hanzi handitozvizive zvese izvo zvekuti vanga vane mipurwa kana zvegati zvena vari kuzviramba hanzi handizvizive. Hanzi ausirego nemutupo kana kuti seneni. Alright. Saka ini ndada kuziva manje kuti saka iwewe uri kunzwa sei uchiona kuti vamwene vako waigara vachinesana nawo wozoona zita rako riri muhari nhasi vanhu vakaungana vachinzwa nyaya uri kunzwa sei pamwoyo pako? Zvinhu zvinotorwadza nekuti zvakafana pandaisangana nemaproblems wayaka vaitaura mashoko anorwadza pane kuti vakunyararidze munhu anenge aitowedzera salt pachironda. Saka zvinhu zvikutondirwadze zviso. Iwe panyama yako zvichi zvichiitika izvi wanyatsoteera zvakanaka here? Kutera ndaitera mushe but ko ndikada kubvunza mubvunzo kuti saka iwewe nemurume wako muri mumba otamenyatsodya zvakanaka here kana kuti pane zvaiitika kuti pane pekuti kamurume anogona kuti achida kudya bota nhengo yake inoneta kana kuti iwe wacho unonge uchingonzwa kusada chii chaiitika kana muchida kusangana nemurume wako? Izvozvo vaifamba mushe. Ipapo vaifamba mushe asi pakunobata nhumbu vaisanobata yaitobata mushe but kuzoti ichisvika mai ndo painetsa ipapo. Saka amwene wako da kuti vaitwa sei amwene wako? Nangu handina zvandodorera asi chandongoda ka chongoti zvinhu zvavo zvika ngazvipiswe vosudurwa panapo kuti po space nekuti vamwe hatisina kana peace panapo hatisina narugare chero takutotya. Alright. Ko iwe hama dzako iwewe kwawakabva vaitiwo chine nyaya? Vanamai vako kana vanambuya vako vaiti chii? Taingofamba asi mungozoti maprofita unobuda zvakasiyana siyana. Umwe unoenda wozwa unzi ninga wako umwe unoenda unzi ningi saka hauzokwanisa kunyatsoita sei azozoti ndiani. Una tete wangu wawenga here iwe. Voti kumaprofita amene munhu anandovenga ndiwo ndo wanyanya kubuda. Ini ndaitozviziva but kuti ndiudzewo kandoti murume wangu kana achika auzuti anozvitambira sei asi ndaitozoti ndiwo. Alright, tinokutenda nenguva. Ndida kukupa futi mukana ndisati ndavhara nekuti vanhu vakawanda vachaona nyaya yako. Iwe ungone rubatsiro rwaungada here kubatsirwa narwo kana wakasungwa ukwanise kusunungurwa panyaya. Ndikutokumbira kuti kana vanga vakasungwa kuti zvicharamba zvichiitika nekuti hatizivi kuti kuvhura kwataita kabepa kana kuti kupukana kwaitwa kahari zvapera here kana kuti pamwe zvakatosungwa kare pamwe ane zvakawanda zvavakatoita saka titakuda kutosunungurwawo tobatsirwa. Alright, tinotenda nenguva wati. Hakuna chiriko. Anawenda. Umana. Kadi mama. Tikuona zvinhu zvikuitika pamba penyu nhasi. Pari kubuda zvinhu zvakawanda, pari kubuda kunzi muroyi, kwaonekwa mupurwa, hanzi imimi ndimi makauya nana mupurwa ava pamba panapa. Imi muda kuti mutitsanangure kuti chii chakanyatsoitika kuti zvinhu zvizobuda nhasi izvi? Ndofunga nezuro pane vakauya varume 2 vatinoti vanasekuru vanogara kumusha kwedu titogara panext nepanext. Saka varume ivava vana vacho takatodza tese kubva grade 4 kusvika grade 7 ndobva vasvika paipai ndakatombowaiginwa ndamukangano ndobva ndasvika ndobva ndayanika hembe dzangu ndobva ndadzoka ndopavakati ko nhaiwe netsai watikangana ndopa ndikasunudza musoro bva ndanyatsotasana ndikati This can drop soon, but I told you kunombundira. That was a bucket trunk passing, but I told you kunombundira. Like that. Jiri saying that umorisa na naipai pai. Kori se urumpenyu. Takaparadzana kudhara. Chikanza mfunge tiri parwendo tikaenda chi marondero.
semunhu atoda kusangana imuharare saka tatsvaga pamba pako kuti kati pamba pemunhu atinoziva ndepapi patinokwanisa kuti kumira chimirira munhu wedu zve2 minutes tosangana nemunhu wedu todarika nerwendo rwedu. Ndikati no problem. Vanatoabikira sadza varume ndibva vadya. Vapedza kudya sadza varume ndibva tagara. Ndibva vazobuda zvekuma 3 zvikanzi vakabuda chifona zvikanzi regai ndimboenda kunoona munhu ari mufonera. Saka ndakatofunga kuti pamwe wada kusangana nemunhu angasaura wewe. Ndibva after 1 hour ndibva adzoka. Saka angosvika achingopinda mumba 1:50 ndibva abuda achifona. Ndibva ndatoti pamwe varume ndaingotaura ndega nechimwe ndikati pamwe varume vakuda kuenda. Ndikutona kunze kwakutodoka apa ndabadza moto ndichitodisa mvura yekugeza mbara tongoti regai ndibike sadza rangu panapa panzi. Ndibva ndatobika sadza rangu paipai ndibva ndapedza. Inini kana ndiri panapa ndinoenda kubasa kusecurity. Saka kana ndiri paofu neichi ndikasike zvangu kurara kuitira kuti ndiswere zvangu ndakazorora usiku wese. Kuma 2:06 ndibva ndatopinda mumagumbezi ndibva ndarara. Saka mabhegi evarume vaiva aiva ari mukicheni panga pane bhenja ndopaakaswera ari. Pandakaona dzava kuma 2:06 ndibva ndatoudza mwana wangu mukomana paakauya ati kurei. Ndikati vanhu ava kana vaakuita sei kana vaakuenda usakanganwa kukiya dhoo. Ndibva ndatotobudisa magumbezi ndinobva ndakaenda chemukicheni. Sorry, varume ava vanga vari kupi nguva iyi? Varume ava mabhegi avo paanga ari mukicheni ivo vanga vabuda. Vanga vaenda kuti vakabuda vachifona. Saka ndaifunga kuti pamwe vari kuita sei. Pamakati vaoneka vana ndopandaifunga kuti pamwe hameno pamwe wada kusangana munhu akudongorera. Ndopandaifunga kuti pamwe wada kusangana nemunhu wavo. Ndobva ndaita sei. Ndobva ndatobika zvangu ndibva ndapedza ndibva ndatopakura sadza rangu nevana ndibva ndadya. Ndibva ndangosiya sadza mupoto kwakuya kuno kwakutorara. Ndinzwe kuma 9 ndakaita sendiri kurota. Ndibva ndanzwa get out mahure mbavha dzevanhu. Ndinzwe zvikudzokorora saka ndopandakafugura musoro daiso. Ndibva ndadaidza Prince mwana wangu anga ari mukicheni nevarume ivavo. Ndikati ne Prince ko noizi ndeye zvikanzi ndibaba vadi vauya. Ndibva ndabuda chimira apa ndopakandora nebhenji iri apa pamarume wenyu. Zvikanzi iwe hure basa rekudaidza zvikomba zvako chiuya nezvikomba zvako panapa. Ndibva ndora nerimwe padama ndibva ndora nemumusoro. Ndikati ko muri kundroerei madi mamirira manzwa kuti ndiri kutaura nezvevanhu kuti angosvika achindrova zvekuti kuseri uku kwaana maiguru akaudzwa information yake yaakaudzwa ndo yaakasvika achibhesa nayo munomu. Uyu murume wenyu, sorry tichitaura mbichana, uyu murume wenyu aibva kupi? Murume wangu handizive kwaaibva, kuti aibva kubhawa here aibva kumba kwake. Anomwe mukadzi waanogara naye pamusoro mese panapa, anongoya panapa neapo but anomwe mukadzi futi waanogara naye pamusoro apo pama15 apo. Saka kuya kwaakaita anoratidza kuti munhu angatofonera nokuti hana kana kuda kubvunza kana kuti zvezvo kuti waona handirambokufonera ndichikudza kuti pauya vanhu but iwo kana waona vanhu vari mumba chakukonesa kuti umire ndikuudze kana kuti ndikuintroduce chii. Angosvika ndibva tanga kutondirova hure ndibva ndabuda ndibva ndaenda kuporisi. Nechikumbiro light riri kundiafecta ndiri munhu ndachimbofara. Mama zvina basa. Light kakamera. Ndipo munhu anobuda panze, munhu atarwa panze, tatoona, tatoona. Wotara munhu mumba sei? Semchitinyara mumba imomo. Munhu kabude haisi moshes. Nai. Tatoona munhu etolo. Nai. Chokondia. Ndibva ndabuda. Aiwa. Akatora kamukamwana kangu kari kuchikora kasati kauya. Ndibva akasairira panze. Zvikanzi hure onai. Sorry. Ndibva tanga kupopota. Ndaita sei? Ndibvunza ndaita sei?
aiwa ndikubvunza ini ndinakonzeresa here ndinakubata aiwa ndikubvunza mai aiwa vanhu kuya kwavakaita anzwa here background yacho aiwa kana muchinditi musadaro kusvika sezvinhu ndakazvironga munzwa kana imi muchiti musadaro sezvinhu ndakazvironga munzwa mukamashaina ako arapa ndisina inini ndabata munhu angati ndati kana muchiti musadaro sezvinhu ndakazvironga murunzwa usamuna kundite sei vanhu vakatouya naprince vachiti tiri kukupira kumira zve2 minutes nemunhu watosangana idondawo maronjera naimbozva ndi zvavari nazvo mabhega vakasora aruma imhosva yangu here ndirikubvunza ndindavakwadzisa vanhu vacho vari kupona makaina vanhu vacho pavakafonwa nepurisa nditi vachibvunzwa nezvenyoka vakabva vatobloka mafoni avo ini ndinosekera izvozvo inini kupendwa munoziva mastawo ndotobvunza anonzi jaranganwa ningirikini charanganwani anonzi Robson Jarangano zvekuti kamwana kangu muchaona pane kamwana kangu kana 8 years handiti kari kuchikoro kakatosvika kakatomhoresa nawo kule nokuti kamwana kangu kakambogara chi kumusha ikoko handi muri kuona right saka regai tipedzishedu what are you doing ibva ipapo zvako pane munhu saka muroora uyo ari kuseri ndopati ikava mamhara kuti ndite mascrage yangu ndivari kukonzesa kureva inini manje zvikanzi mukaari kari apo mune zita rangu nemutupo ndikati zita rako nemutupo zvikanzi imimi maitoita zvin'anga idzi ndikati inini n'anga idzi zvakauya zvichiti tikuenda chi kumarondera andirodaidza n'anga vainhu vaitodaruka kuenda kwaenda inini asingazombozwa kuti ing'anga zvekuti ing'anga ndatozozviziva zvinhu zvavo zvabuda ndikati zvikanzi nekuti ndaona pane senemu yangu yakanzisiziwa saka imimi ndimi mamuri kutomukonzeresa vanespereji ndikati ini zvangu zvotaura nevanhu handini naiguru ndobva vataura ye murume wangu ati ibvai pano handisida kuonai pano ndikati no problem inini murume wangu akaenda kugirlfriend vandamaendera kumaintenance ndikati chimirai andipe mari yemaintenance yasati andipa nditsvage zvangu pekuti ndigare nevana zvikanzi azviite motobuditsa zvinhu zvenyu panapa nhasi izvezvi motobuditsa zvinhu aya mashoko aitaurwa nezuro azotaurika nhasi nezuro hapana zvakawanda zvakataurika nezuro hapana zvakawanda zvakataurika murume wangu ndiyangosvika ndibvaita noiziva taenda chi kuporisa handi muri kunze saka tisatenda kumberi ndikada kuziva kuti saka ana zvipuka izvi zvanamupurwa nenyoka izvi nechi zvakazoonekwa nguvai zvinhu zvakaonekwa kana kuti vanhu vakangona zvinhu zvakasungwa ndibva vati mune nyoka handiti makuseni vanhu pavazozvisunungura vamwe vazoita zvinhu zvokusunungura ndopavazoona kuti mune zvimupuro ani muri kuona saka zvifema nezuro makuseni manheru vaingoti inyoka makuseni kunoko ndopavazoona vazosunungura ndopavazoona kuti zvinhu zvii zvimupuro saka zvaonekwa makuseni kuno mati vakomana ava munovaziva kumusha mamune ukama hwakamira seni vakomana pavamusha sekuru pamutupo ngowati zvezvekuti anoera kana kuti mutupo amai vangu pamwe chete chingowati sekuru ndopanga pane ukama hwedu makore avo munganga muchiziva kuti vanhu vakura sei umwe wacho ndowa85 umwe wacho ane 48 wa85 ndowandakadzidza naye ini kanhu kadona ndowamakadzidza naye saka imimi muri kutaura kuti varume mamusingazivi kuti vauya zvinhu kuzosiya zvinhu pamba penyu varume avo vakauya vachiti vane rwendo ndasingazotoya zosiya zvinhu panapa zvekuti kusiya kwavakaita zvinhu panapa varume ava handi vakadzingwa nemurume wangu saka kutiza kwakaita ndokwavakakusiya kwakaita chi mabhega avo zvekuti dai vakangokandirwa zvinhu zvavachinzi out nemabhega avo ndofunga mabhega avo aimbosara saka kudzinga kwakaita panapa vakabva vasiya mabhega ava ndibva vatora mabhega ndibva vanokanda chi kurodhi ndozvakaitika vanhu panze apo patambosvika vanga vadedzera kuti hanzi imimi makambouya nen'anga before makambowanikwa muchiita zvemushonga izvi inini chokwadi here zvefamily affairs zvinodi zvinonetsa atingade kuti zviri kutaura zvakawanda zvefamily affairs zvinonetsa mukugara pano mumwe munhu anekuda pano mumwe munhu asingakudendi munhu anotaura nemaanoda namo ndinoya nen'anga pamba pevaridzi ndakamera sana zvafanana nekuti izvezvi vanga vachitaura zvikanzi auya nen'anga yake yekuti adzokera nemurume wangu ndakamudza ndakati iwe kugure kwako kwauri kugara ndione ikoko chandiri kuda ndechekuti uchengete vana ndochinhu chandiri kuda izvo zvekuti waita girlfriend rako aundonomba kwegirlfriend chandiri kuda ndechekuti ngatibatsira kuchengeta vana but nhasi unoya ndipaniko achinzi ndiyauya nen'anga yake nezvimupuro kuti
agadzire pamusha pamurume adzoke. Alright, mushonga wekuti ndigadzire murume wangu ndingashandise mupurwa andindopa uri mushonga. Saka hazvevanhu handina Mimi wacho pano magara wacho makanyatsogara sei pamba panapa? Pamba panapa Pane mafamilies api neapi? uko kuseri kuna maiguru murume wavo nemurume wangu mukomana nemenini. Uyo ari apa muroora mwana wemurume wangu anogara mumudika mine muroora wamaungu. Saka kugara kwacho mashoko acho anenge achingorema giraji. Inini nguva nevanhu handina kutaura chokwadi, nguva nevanhu handina. 5 days dzangu dzandoenda kubasa ndikabva kubasa ndosvika ndorara ndobva ndamuka kuma 3 ndakutogadzirira ndakutobika ndakutogadzira ndaenda vachibasa. Saka nyaya nevanhu chaivo panapa handina. Mamuka sei ndonyaya dzavo, but munhu anenge achingoedza kutokonya achitaura achingoti pamakanda akakuitira zvakaipa ungamupindure, but ndinoiginwa ndopolisi yangu zvangu ndinoiginwa zvakawanda ndinofuratira. Saka murume imataura kuti akasvika akakurovai nebhenji. Akatondura nebhenji rekuti inonzi tsamba yandatopiwa yemedical aid kuti nditsvage $12 ndinorapwa kunhingiri kuchitungiza. Alright. Saka ipapa muri kurwadziwa nepapi? Ukumbabvu. Alright, nembabvu. Iye murume muchigara naye aimbogara mainyatsonetsana nyaya iyi? Anorarama upenyu wemahanzi. Anouya achiti hanzi ndo zvekuti hanzi anenge audzwa kai akatongosvika kane hwanzi wake atongosvika akutongoita violence nehwanzi wake kuti abvunze kuti zvafamba sei kuri kutora nzvimbo haana basa nazvo. Anongosvika achingoti saka aimbogara achikurova here muchiri kugara naye akasara umwe mukadzi? Chainetsana panapa neapo ndofunga pamwe kunetsana kwedu mutauro itomboita ishoma pandakatanga zvangu kuenda kubasa, nekuti chikafu anga asingatenga ukamubvunza mari yechikafu inobva yaita noisi. Inini ndaifunga ndaitengesa foja, munhu anouya ndautenga foja kubva atunzi zvikomba zvake zvichikudaida foja. Saka ndakaona kuti mutauro chiri kuwandisa, irakuwandisa ndokusiyana kwamakazoita. Aiwa, kusiyana ndizvo amai manje atova nechi 3 months. 3 months. Saka namaini nava munowirirana here vakauya vanywana? Namaini kuwirirana kwacho kunanetsa. Akambouya ndobva agara panapa kubva pakangoita confusion kuvanhu vese. Akamborwana nemuzukuru iye muroora akanetsana neni akanetsana naiguru kusvika akabva panapa akaenda rudi kunoloyi. Apa ndopa akadzoka. Saka paakadzoka apa ndakaona kuti zvemutauro zvinonetsa inongori mamuka sei maswera sei hatina zvedu nyaya dzakawanda. Ko amai guru venyu vachiripo here mukadzi wekutanga womurume wangu? Andimuzivi. Hamuzivi. Alright. Imi nemuroora uyu maiwirirana here kana kuti kuwirirana kwacho mamuka sei maswera sei? Nekuti kunyange aibika akasvika achibika muno handiti ati paingotaurika vaiti ukabva kubasa pangosvika pachingotaurawo mashoko. Saka zvimwe ingopota uchingoiginwa uchingoti. Alright. Saka tichida kupendera edu aipendera muda uchiuda kutaura taura izvi pamwe penyu kuti nai kunyange ukanzi pamba penyu une right here kusvika kupwanya kunosvika kutora matomo uchipwanya windo kupwanya dhoo nekuti vanhu vanenge pamba penyu. Alright. Aita zvinhu izvi ndiani? Uye anga akamira padhoo pawindo angachiti mwana wamaiguru. Akupwanyira izvinhu zvenyu? Apwanya windo. Handizoti kana nemo ndicharara nevana pakadai kana kuti ndicharara nevana panze pakadai dhoo harisukiwa harisokuvharika. Handisi kuziva kuti ndoita sei. Imi mune vana vangani? Panapa ndine 2. Ende panapa unotogara semuranda zvekuti vamwe vana ndovanongu vachitoitwa sezvinonzi ndokuti ndovana panapa. Ava vangu vanenge vachingotorwa mheno unonzwa zvinongoitwa panogona kana kungu vachingoitwa zvinhu zvausingadi uchingosarudzwa zvezvekutoti bhati zvakawanda zvangu handitarisi. Okay. Saka mama ndonguva chipendera edu ndida kuti mimi mutaura chokwadi chenyu nekuti mimi ndiri kuziva chokwadi kuti zvana mupo zvese zviri kupomerwa izvi mune chamuri kuziva pashiri here? Pamberi paMwari nekuti nyange mukanzi madaidza kana anhu enosvikiro tinogona here kana kuti tinoita sei?
handina chandiri kuzwa ende vanhu ava handisi ndakavadaidza. Vanhu ava vakatouya nemwana wangu, munonzwa, vakatouya nemwana wangu vanhu ava vachitoti ndanichikutsvagai, ndachitotsvaga hausi nhamba yenyu, hamene kwavakasangana nemwana wangu nibva watouya, ndipo vakataura vachitoti tiri kuenda kumarondera, asi tinongokumbira zvokumira zvekuma 2 minutes temunhu watoda kusangana naye tobva taenda kumarondera. Handina zvangu chekuita neizvi zvimuporo, handina. Ende kana kuti nditi vanhu vakandirapa kana kuti vakandibatsira, handina chavakandibatsira. Ini mamune nyanga zvizvo kuri kunzi mabhegi avhura, ndotadza kuona 1 chandakawana. Saka muri kunzi manga mune mazita emuroora wenyu kuti saka varume vakange vaziva sei kuti mune muroora anonzi Sisiwa. Pazita iri akataura akati pane senemu yezita rumi senemu yangu nemutupo handiti. Makusentema yatabva kuchipolisi ndasvika ndikachikurukura chigaba cheche. Ndobva ndatotarisa zita. Ndikati senemu yakanzi Sisiwa. But zita harisi rako. Zvikanzi senemu ndeyangu. Ndiani senemu yoti Sisiwa? Izvezvi mukasvika apa panze apa mukabvunza kuti naye manoera Sisiwa wangani kana kuti vanachihera wangani. Munogona kuona vakawanda. Murume anobvira ambondibatsira zvoti nyange kunzi aonekwa azikanwa aka. Kana mimi kunganga mambotsika kunganga kana kuti handina kubvira ndambotsika kunganga kana kuti. But vanhu zvavo vanongotaura kuda kungoti hamene zvikorerere here kana kuti saka inini zvangu handina basa nazvo. Anenge achingori magrudges ekuti hapana chaunoita chekuti chaunoita ichidaita. Munhu wekuti ndiri munhu anongotarisira pasi. Munosi ndikakuudzaika murume wangu paakatanga kuita zvekugirlfriend vakanditi aiva nesisini yekuti aisi awasha hembe dzake nekuti munhu ndakamutumira utenge chikafu munhu. Saka iwewe hembe dzako handiwachi, handingatuki kutengera sipo yekuti uwache hembe uchitenga sipo yekugirlfriend. Saka aigona kuuya otenga bhumi yake owache hembe dzako usiya pawaya. Vandazomudza ndikati hembe dzako dzaunosiya pawaya unofanira kuzodzoka uchidzidzisa. But ndikakuudza kuti muzukuru ari kusoro akapindura muri kunzi kuti asataura nemwana wake. Kune panakufana kuti jauni pamba pei hembe idzi dzondichatodzidzisa ndodzipinza ikoko kuseri ikoko musingadi muchidi. Ende mwana ari kundidza mwana ane 18 years but aindisharinza kuti asauchanidzachi mwana wake. Pane muri kuona achinza saka zviri kugorerei. Saka ndoona kuti magrudges acho anongonetsa inini kuti ndigare pana pautaura chokwadi. Ndakaenda kumaintenance murume wangu ndobva ndamuti ndinoda 200 years. Akati 200 yakawandisa tachikumbira kuti ndibude mutaurira nechi panze. Anditi ndobva tabuda ndobva taakutaura panze. Akati mari yandokwanisa kupa 120 asi ndokupa pekuti ugare nechi nevanhu. Saka ndozvakaitika. Ndobva tauya panapa ndobva mboda kuti chinjira chiti ndakupa 1 room. Ino 1 room usamunodya kuitira kuti mari yacho ikukwanire. Ndikati handikwanisi zvangu kusachi mulodya. Kagara kudaro izvezvi zvaakunzi zvakatanga chimbonzi ini nani munofanira kugapano vanokurivatidza ipano. Ndikati andandibvisa panapa anoita protection order nekuti panapa hapana aneimba. Handiti panapa hapana aneimba tese tagara pamashelzi ano amai panapa. Saka nhasi naigurundo vadoti murume wangu ati dzai panapa hamene nekuti ndiye mukomana mukuru patumba yacho aisi wake. Saka zvinoita here saka imi mungati vakomana vakauya kuzokurasirai zvinhu zvavo here panapa? Vakomana ava vaienda, muri kunzwa, vakomana ava vaienda kumarondera, vakati tiri kuenda kumarondera tine munhu atoda kudi kusangana naye. Saka pavakanzi out ibvai panapa ndopavakati ningirikini pavakatiza vachisiya mabhegi avo. Uyu murume achizotora mabhegi ake achimadi achimarasa panze achiti mabhegi evanhu ava ndabude muno. Ndozvakaitika. Hanzi vakomana vakatanga kunzwikwa nevanhu vamunogara navo vachitaura mutauro usinganzwike. Hamene uyu ndivanonzwa mutauro wacho. Handizivo vakomana vaitongotaura shona zvokuti nyangwe kuri kunzi kuvhunza mwana wangu kana kudaidza vana vangu vanovaziva ningirikini unotoona kutoti muvanhu vanototaura shona ivo ndovaizwa chi mutauro waitaura. Varume vanobvira mbobuditsa zvinhu zvavo kubuditsa zvinhu zvavo kuti vakasvika vakabvunira mabhegi avo akunye saka mimi ndira kudzidziswa mama kuti chakazokupai kuti mutruste vanhu ava chi kuvasiya vari vega mumba menyu muri muno mubedroom menyu chi? Handina Junior buda imomo
handina kutrasta vanhu. Ndofunga ndambotaura kumashure ndikati mwana wangu wawakauya naye, ndine mwana wangu ane 19 years anditi mwana wangu wawakauya naye mukomana. Parajo mwana wangu andakauya naye mukomana, vakauya nemwana wangu mukomana ane 19 years. Mwana iyeye paakauya achibva kubasa ndiye akasvika anga amumba, handiti ndiye wandakaudza ndichiti kana vanhu ava vaenda iwo wozoita sei, iwo wozoita sei, ozokiya dhoo. Handi muri kunzwa? Saka zvokuti handira kuvatrasta zvokuvasiya vari vega, ndakatovasiya vachitori nemunhu mukuru ane 19 years. Kweye mwana wenyu 19 aiti varume vakavatrasta sekuya nawo pamba. Varume ava ndevekumusha. Ndevekumusha ndosaka saka zvese izvi maingovatrasta. Maingovatrasta zvokuti nyangwe time yavakasvika aka handina zvangu kana kuda kuvabvunzisisa kana kuvabvunza zvakawanda. Ndakangoti sezvo vari kuti vari kuenda kumarondero, regai ndimire nguva yavo yedu ikwane vasangane nemunhu waende zvavo kwavari kuenda, kana kutombobvunza kuti mabhegi enyu ane chii. Aiva ati mabhegi akangotarwa mazita akadi akazara, but handina zvangu kumboda kuva. Saka pana pangu akapaziya sei, vakambokushanyirai? Vakapwa adresi yangu, vakatosangana nemwana wangu uko hanzi pachigwanya ikako, vachitofamba vachitoti kutsvaga neadresi. Ora ivo vaiti vapiwa adresi nani? Kumusha ikoko. Saka vakatoya mararo vachingokutsvagai. Vakatoti turakutsvaga Ningi, tikasangana naNingi ndofunga kana kuti munhu wacho, ini zvangu kufunga kwangu ndofunga kuti munhu wacho aida kusangana naye ndiwe muromo ere kuchitungizera, handisi kuziva nekuti vakati tiri kusangana nemunhu wedu havana kutaura kuti ari kubva kupi. Saka ndakangofungawo zvangu kuti kasi kuti pamwe munhu waida kusangana naye aiva rimwe muchitungiza, ndobva vati regai timumirire zvedu sezvo tine munhu watinoziva titsvage pekungosvikira.